Zita rangu ndinonzi Gilbert Dzeta, mukuru wechikoro headmaster wepaRuya Adventist High School. Paseri pangu pane imba yemhuri kwababa namai rateiwa. Mhuri inorarama neurema hwekusataura, vanoshandisa sign language. Mhuri yaigara mukati memba ine baba namai. Baba namai vese vataura vanoshandisa masigns nevana vavo 5. Vana vavo 5 vakuru vekutanga vakatokasika kuzoroorwa nekuti mumba vanga vakamanikidzana. Saka nekudaro patazobatsira mhuri panga pasara vana 3 nevabereki vavo. Taona mhuri iyi ine dambudziko rekugara mumba imwe chete yaishanda both as the kitchen and the bedroom for the whole family. Sechikoro takasarudza kuti ngagone kuti ngabatsire sei vana ava, ndingabatsire sei mhuri mukuedza kuzadzikisa education 5.0 yona tingabatsire sei kuti vana vagone kushandisa maoko avo nekuita zvinhu zvinobva zvasvika kuti mwana agone kuzobva pachikoro ane zvaagona kubata maererano nekushandisa maoko ake. Tangovaratidzawo nekuona mhuri yanga yavhakacha kuchikoro imwe remazuva, vakazvipira kuti tinoda kuti nepocket money yedu tigone kuvakira mhuri imba. Saka nekudaro vana vakaunganidza tumatwawo $, from their own pocket money. Regai nditi chikoro hachina zvachakabatsira, takangobatsira nguva chete vakazobatsirawo pamberi, asi project yevana. Saka taona dambudziko iri nemba yendikumira kwayanga yakaita, takazosarudza kuti tivakire imba yemhuri. Iyi ndiyo imba yatazovaka. Imba iyi ine mabedrooms 2 nezveranda sekuona kwamuri kuita. Yakavakwa nevana veform 3 and 4 vanoita building studies, vachitungamirirwa nemurayiridzi wavo anovadzidzisa building studies. Imba ikubvira pakuchera foundation kwayo kusvika pakupera nekuzoipenda kwatakaita and handing over the keys, fitting of doors and everything zvakaitwa nevana. Takaanzwa kufara zvikuru kuti vana vanga vachigara vachingovaka zvinhu midhuri ingaite macourses 2, 3, 5 or 6 vopaza vodii. Takazosvika kuvaka imba yakapera yekuti tinotarisira kuti vana ava pavachabva pano paRuya vagona kuzonavakawo imba vachipedza saizvozvi. Mhuri taibatsirawo kudai vagona kugara vakasununguka, vachigona kugara neprivacy yevabereki semhuri, ende uye kuti vana vagone kuachivhawo chinhu chakakura zvakadai. Saka tatanga project ndovanditende vabereki veRuya vakauyawo nebhodhi kubatsirawo vana, vachigona kuti vamwe vaitoita masimende, vamwe vachinoitawo whatever they could. Ende ndorangana musi wekupedzisira, musi wekulocha takaita imba. Takazoita vabereki vakatouya vakatodoneta, vamwe vakatoita bed, vamwe majove kwavabereki, ende mhuri yakafara zvikuru. Ende pamusoro pezvo takave nenguva yekuti nekuda kwekama watataita nevabereki ava pachikoro takaestablisha klasi yevana vakudzidza sign language. Muchazoona kuti vana ava ndo vari kutobatsira kuti communicate nemhuri ichizwawo kufara kudzidzisa vana ava sign language. Nekuda kwaizvozvo izvo chikoro tatoo neklasi inenge yatoo klasi yesign language, zvekuti twice a week vanouya kuchikoro vachidzidzisana language and sign language. Mufaro wedu kuti takaitawo project yakadai yatinofungidzira kuti sechikoro tine chinangwa, tine basa rekuti tibatsirewo community yatinogara mukati mayo. Tinotenda zvikuru nekugasha kwakaita sabhuku nenharaunda yavo nekuda kwechipo chatakapa kumhuri. Sechikoro donzo redu guru seSeventh-day Adventist, mission yedu yekugadzira vana pakukura kwavo paukama naKristu, pakupfungwa mukudzidza, uyezve mukugarisana navanhu vatinogona kuti socially, then to grow physically. Donzo riri rekuti mwana wese wechikoro agone kubatsira nharaunda yaanogara pamwe chete nekugadzirwa kuti agova anoponeseka. Saka pachikoro apa tine zvidzidzo zvatinazvo zvakanangana nemabasa emaoko. Andingada kutaura nezvayo nemhaka chimiro chatinacho building, kudzidza zvekuvaka. Mutungamirira mudzidzisi vanonzi vaMarume, mushure mekunge vaona donzo rechikoro rekuda kugarisana zvakanaka nenharaunda, vakaronga vakawirira nepfungwa yatakava nayo yekuti vana vavo vagovawo vanoratidza zvidavado zvavo kuburikidza nekuvaka imba yamunoona iri panapa iyi.
Saka imba yakavakwa, mudzidzisi ari mberi, vana varipo vachipefekta zvidzidzo zvavo kuti zvigone kubudirira zvakanaka. Nemhaka yeyi takaita pfungwa yekuti imba ivakwe munharaunda. Tiri kuumba ukama pakati pechikoro nenharaunda. Saka vana vedu nguva nenguva vanoita nguva yavanopinda munharaunda vachibatsira zvikuru sei vechikuru kana kuti vana mbuya nana sekuru vasina zvavanazvo. Vana vedu vanopinda vachinovapa zvavanenge vainazvo, pamwe mabhisiketsi, pamwe ndodhiringi, pamwe kupfirira imba. Asi nguva inoyi pakuwedzera izvi pakawedzerwa kuti vavake imba yavachisimbisa physically utano hwepanyama kuti vagoita mabasa emaoko achivabatsira. Mushure mekunge vana vatanga kuratidza chidiso chavo chekubatsira mukati menharaunda zvichiiswawo mumhepo zvaiitika mabasa anoitwa navana, vabereki vakaona pfungwa iyi vakaifarira. Ndoziva vabereki vangaita 2 3 vamwe vacho vakasvika vakati mabasa amuri kuita akanaka, ndauyawo nesimende yangu. Vamwe vakauya vakati gumbeze weiru zvikuru sei nyanye kumhuri iyi yekwarateiwa. Saka vabereki zvikuru sei vane vana vari pachikoro iko zvino vakutoziva kuti pavanopa vana vavo imwe mari yacho inogona kuzobatsira mukati menharaunda. Saka mukuona kwangu ndiri kuona vabereki vachigona kubatsira nekuti pachezvavo vari kutsigira pfungwa iyi. Hakuna mubereki wandakaona akapokana nepfungwa iyi, asi vose vanototi kana vana vachidzidza kupa nekubatsira ndo zvatinotodawo. Saka vana pavabereki pavanosiyawo kunyange nechizvikafu vanotoziva kuti zvinenge zvasara zviya zvichabatsirawo vana gogo vasina vanovatarisa vari munharaunda yedu yechino chikoro. Tiri kuona uri musengo kwatiri kana uchiri mukana kwatiri wokuratidzawo rudo kuvakuru vedu vemunharaunda. Ndingada kuti ndipe kuvabereki nderekuti mazuva ano nechimiro chenyika vanhu vakagona kudzidza kuita mabasa emaoko, munhu anogona kuzvigadzirira mushando wake iye ari oga. Ndinoona vabereki vazhinji vachirambidza vana vavo kuita vana agriculture zvakaita kuti mamwe masubjects hazvina kuipa, asi ini ndofunga nekuti zvidzidzo zvakafanana nekurima, zvidzidzo zvakafanana nekuvaka, kusona zvakakoshera vana kuti vange vainazvo nokuti zvinogona kuvabatsira vakamirira kuzopinda pane mumwe mushando wavanenge vadzidzira. Asi apa ibasa riri mumba make, riri mumaoko make, anenge awana skill kana kuti anenge awana unyanzvi husina angamutorera. Saka kurudziro yangu ndeyekuti vabereki ngavakurudzire vana vavo kuti vanangane munyaya dzezvekurima, dzezvekuvaka, zvinoita kuti vagowanawo cheupenyu kunyange vachizotarisira kuita zvimwe asi vanenge vaine pekutanga. Saka inini ndoitwa chiredzo simba racho. Saka maskills ebuilding zvomawana from chikoro. Echongomaona nchikurawo vana vatomara enkwedu chichi. Then pandazoyo high school pandanochuza building tomadziswa namudzidzisi wangu seMarume varipo. So maskills aya zvomawana was kudzidza kwebuilding kuri pedu. Building chinhu chinoita kakushorwa, asi isusu semaform 4s nemamaform 3s tangobatanawo kuonawo zvakakosha kuti chidzidzo chatofanira kunyatsogadzira zvakawanda macheri kuti ukasonge tichibatsira sezvo takatovakawo imba yekwarateiwa. Takazvifunga isu sevana kuti tavaona vachiuyawo kuchechi. First time taivaona kuchikoro vachishanda maloni chichi, then vatangoti saka at first takambovamhoresa vakatidaira kuti vatazorealize no munhu anenge asingatotinzwa atoriwo nemaproblems ake atongoronawo. Then vatazodecide sevana muchechi pastor vapa vakataurawo vakati there's a family ruda help. Then vatagadza mari from form 1A to upper 6 arts, vatagadza mari makuti frames, materials, building materials nese yakatengwa nekuti tigokwanisa kunge tichivaka imba isusu sevana, kwete vamwe vakuru vachinclude just getting the guideline from our teacher ndokakwanisa kuvaka imba iyi iri apa ndavaka inangu personally ndichonyanyoteka part tichitenga kuti ndanyanyovaka kumashure kwemba iyoyo aide nyanyoda kurikira more skill since vanhu vatandinawo I think ndainyanyokwanisa kubata ubvura vangu. So ndo zvakanyatsoitika kuti tikokwanisa kunge tine imba iyo yaratira tine vana. Tinoona kuti mapracticals
especially a building. Nowadays, it's not basi. Asi kwatiri isusu ndikuona kuti zvinhu zvakatikoshera sekurarama kwatiri kuita because daipanga pasina skill yatakakwanisa kuwana from nemurume as a building team of O level 2023 taizozokwanisa nechivaka. So this is in life, this is my first structure ndatovakawo ndichibringa happiness kuvanhu vaigara one round that yavanga vasiri comfortable nayo. Now tatiwane structure tione marooms 3 yekuti vanhu vagokwanisa kunge vachigara. So mapracticals tinoona kuti akakosha, especially a building, because zvinhu zvakadai so tinoona kuti zvokwanisa kunge zvichibatsira because now tatione structure vanhu yaugara chifara. Isusu sevana Ruya, we love helping, and it was part of our Global Youth Day, and to continue helping other people. Atinambomirira ipapo tinana gogo vedu vari munharaunda vatinobatsira nekuvaunzira ma food stuff from even our own tack, so we can go and give them. Authority vanga vachida kuenda kubasa. Alright. Mhuri yenyu yakakura, masara muri vangani izvezvi? Apa vana tasara tiri 3. Mazera api? Ndine kutanga kuchera musikana akagara. Alright. Okay. Pavangataura mazita vati mama vanonzani nadhedhi vanonzani? Mungu anonzi Mai Eurita Nyamhandu. Ko dhedhi? Mai Eurita. Alright. Roti pakavakwa imba yevana ndivo vaiuya nemvura zvese zvaitwa nevana.